Nikizaidi kamtire baba mfundisi. Nishikumira baba vice wano na mata. Manero baba. Tinokutenda inokuti amupererwi. Tinokutenda inokuti pane moyo nenzara. Tinokutenda kuti kune vasvigadzirira kunzwa kutaura kwenyu. Ndokutenda izvekaro kuti mazvigadzirira. Ndiwe chikonzero vati pamusangano uno. Zvondi kuti manheru ano baba. Shoko renyu rine simba rokusecha upenyu. Shoko renyu rine simba rokusunungura vakasungwa. Rine simba rokuporesa. Rine simba rokuguta vane nzara. Waya muranda venyu pakati penu manheru ano.
Kuzoza kunoshamisa. Kuzoza kunoshamisa baba. Kuzoza kwenyu Mwari. Kubate muromo wake. Kubate njere dzake. Chota ruoko rwenyu manero anu. Kura kwenyu kuitwe. Ndinokuza zveko kwamuri muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Toda kutenda Mwari tingawani pekugara manheru ano. Toda kuti titi manheru kunana baba, baba overseer, baba deputy, pamwe chete nana baba mufundisi vose, pamwe chete ma youth leaders vose, vana baba muvhangeri nana mai, vana baba mudhikoni nana mai. Tinokugamuchirai muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Toda kuti tende zvakare nekutenderwa naShe kuva pano manheru ano. Toda kuti ndataura masikati ndikati munhu ane 3 dimensions. Handi munoziva kuti munhu mweya anogara munyama. Hallelujah. So munhu zvaari vanhu vatatu anodawo maspecialist matatu kuti upenyu hwake hufambe zvakanaka. Zviri physical ndiwo unozvimaneja, asi zvinotanga nababa namai. As you go, towana kuti kuna Timothy, bodily exercise profited but little, but exercise yourself rather unto godliness. Zvese zvinodiwa. Hallelujah. Asi manheru ano ndasimukawo semumwe wevanosimudzira munhu kuti anyatsokwana. Hallelujah. Yedu yatakapiwa iri spiritual. Zviri physical izvi tinongodziswa nzi zviri basic. Saka titendai kune vanozvigona. Zvechikoro totendai kumaticha. Ndakamboona imwe sermon rimwe gore handikangana yakapadzwa naye Bishop T.D. Jakes. Yanga yakanzi the day the teacher went back to school. Kureva kuti kunyange akadzidza anofanira kumbodzidza futi. Hallelujah. Ndoda kutsanangura zvinhu panapa zvinoitika ndichitsanangura. Regai ndikumbire mufundisi wangu Bishop Havana uye muverenge toni. Handi kubhuku yaJudges, Vatongi chapter 5. Ndoda kuti vangoverenga mavhesi matatu, 20, 21 and 22. Vatongi chapter 5 verse number 20, 21 and 22. Judges chapter 5. Ndichaverenga masvika baba. Yes. Verenga here. Ngativerenge Vatongi chapter 5 pavhesi ya 20. Nyeredzi dzakarwa dziri kudenga, dzakarwa naSisera dziri panzira dzadzo. Rwizi Kishoni rukavakukura, irwo rwizi rwekare, rwizi Kishoni. Mweya wangu pfuura nesimba. Nguva iyo makumbo amabhiza akarovera pasi nokumhanya, kuri kumhanya vakasimba, kwakasimba. Hallelujah. Yes. Tinotenda munhu waMwari. God bless you. Thank you. Toda kuti regai ndingoverenga verse verse 2, 3. Genesis chapter 1 verse number 26, 27 and 28. Then God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over livestock, and all that creepers upon the face of the earth. So God created man in his own image, and God, in the image of God, created he them, male and female, he created them. Verse 28, and God blessed them, and he said, be fruitful and multiply, conquer the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. Hallelujah. Amen. Pamene mwana mfundisi apa
panotaurwa nyaya yakunge iri kubva kurevelation yemuprofitakadzi ainzi Dhibhora akanga aona hondo ichirwiwa nemurume aizivikanwa nekurwa ainzi Sisera anga ari army commander wehondo yairwa nerudzi rwaMwari. Sisera mukazoverenga akaenda kuhondo ari ega netimu yake. Kuno kwedu kwaIsraeri kwaine murume ainzi Bharaki akati kuna Dhibhora, kana musiri kuenda ina handiendi, hunenge umbwende but kuziya roho yevanhu vemweya pahondo dzenyama. Saka anoti kuna Dhibhora, imi prophetess mukasaenda isu hatigoni kuenda, nekuti paakuitsanangura hondo yacho manje unonzwa yakunzi nyeredzi dzakarwa naSisera. Zvakureva kuti madimensions ehondo dzatatichifunga zvasiyana nezvatakajaira. Vana mai nana baba, indiwa zvemweya mani ndo zvakasimukira panapa. Zvechikoro munoenda kumaticha, munoenda kunana mufundisi mawezenge, ndo maacademics ka. Asi chakasimukira panapa ndechekuti Sisera murume uyu kana achigona kurwa akarohwa, ende tinoiziva nyaya yacho, ndo yakarwiwa nemukadzi ainzi Jairi. Ami yakauraya vanhu vasina marengi, asi vane marengi vakaurayiwa nemukadzi anonzi Jairi, which is a bit confusing. Takajara rank to rank kana pakurwa, but panapa manje takunzwa ya Revelation chapter 5 iRevelation yezvakaitika pachapter 4 pakurwa kwacho chaiko kuri physical. Zviri kwenzi chakasaka kuti hondo iwiniwe ndezvekudai so. Nyeredzi dzairwa naSisera nerwizi ruchieredza vamwe nemakumbo emabhiza ari paground. Mumhepo mune nyeredzi, mumvura rwizi rwuri kurova vanhu futi, nekuti Adamu paakasikwa had dominion over the birds of the air, over the fish of the sea, and over everything that moves upon the face of the earth. Saka munhu kuti akune hondo anofanira kumaster the art of warfare in these 3 dimensions. Adam unotonga not just in the world yauri kutsika, nezviri pasi pepawakatsika tonga, nezviri pawakatsika tonga, nezviri abhafu pawakatsika tonga. Ndokubva arova 3-dimensional authority, ndokubva airuza paakadonha. Pese paunodonhera uri kunyura katatu, panyama unoita chirwere, pamweya wagoita chirwere, nebhurecho dai dzichidhonza sei kana wamurwere hawendi kubasa. Saka munhu ane authority. Saka Adamu paakadonha akabva adonhedzawo authority in every aspect yanga akapiwa naMwari. Mwari nobva vapererwa kuti zvino ndoita sei. Ndokutanga kumutsa varume mahwane vaimira vaine authority vachimbomiramira kuti zvinhu zvifambe, but along the way vaigona kushanda in 1 dimension. Hallelujah. Enoch was too spiritual, ndobva acharelevant physical, ndobva aenda kudenga. Pakauya varume vakawanda kusanganisira vana Abrahamu, but pakazouya mumwe murume akabva anzi naMwari second Adam, murume anonzi Jesu Kristu weNazareta. Paakauya panyika yavapenyu, akauya akapfeka hovhorosi yenyama, ari munhu anenge isusu, kuti adzorere chakarasi haugoni kuva sabu wekufootball team, iwe uri player kunetball. So Christ has to take the form of humanity in every dimension of it for him to be an equal substitute for the men. Kuma kwamunofunga kuti kutadza wapinzwa mugemu risiri rako, vasikana fesi yako yakanaka, ukakombina pabeauty ukaenda kubhawa kune vakanaka kukudarika,
chikwana pane dimension isikagoni kunye pambi, dimension yekutsvaganasha dzamwari. Hallelujah, hallelujah. Ndo pamunoona machitatu muniteerere zvakanaka. Wondo nhatu idzi pakadonha Adamu, pakauya Adamu wechipiri, mukaverenga vaFilipi chapter 2 verse 10. Zvino naizvo Mwari vakamupa zita riri pamusoro pamazita ose, that at the mention of the name Jesus every knee should bow, of the things in heaven, of the things on earth, and of the things under the earth. Akaskodzora authority yacho in its totality, in its absolute. Nekuti Satani vakanga vakutongowo kwese, ndiye anokonzera zvirwere, ndiye anokonzera kupenga, ndiye anokonzera kuneta pamweya. Hallelujah, hallelujah. Kristu achiuya anonzi aita achifamba. In chapter 10 verse 38, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power, and he went about doing good, healing all that were possessed of the devil. Achifamba panyika aidzinga mamhepo. Rimwe zuva unomona ari mugungwa achinyaradza gungwa nezvemvura ari kudzika nazvo futi. Achifa Bhaibheri kuti akadzika pakadzika penyika kuteera zviri pasi penyika, to make sure he wins the devil in every dimension yaanga achitonga. But then how does the devil rule this world? Hakuna chakaoma sekurwa nemunhu wausingazivi matricks ake. Paul anoti we are not ignorant of his devices. In other words, we are not ignorant of his techniques, his schemes, his tricks, his ideology. Hallelujah, hallelujah. Satani wakaruka network yake kuti abate mabhesi ese aifanira kutongwa nata. Bhesi rekutanga riri common kuvanhu vazhinji ndo repatakatsika repanyika, ndo ground force kai. Ipapa apa ndo panokandwa zvitsinga, ndo pekuti zita rako rikakudibirwa mumbiya nebreads dokudibirwa. Ipo panyika ipapa ndo panzi mabhiza aimhanye tsoka zvine simba. So how does the devil control this world? Anoshandisa vanhu. Ndambokuudza ndikati bhodhi yedu iyi Mwari vanoida, Satani anoida. Chodai asekuru vachida kutaura sei vakashaya munhu wokushandisa, hapana anowanzwa. The same with God, the same with the demon. Don't try someone to use, because this body qualifies us to operate in this natural earth, in this physical nature. Chero wakazira chikubvu chemweya ukatsanya zvekuda kumaneja body, unosaka kutaura zvawapiwa naShe zvacho. Hallelujah. Now, zvinoitika paground apa, Satani wanga wakaruka vanhu vake. Ndo pane n'anga, ndo pane vaprofita. Vaprofita ndo maprofetsika. Ndo pane timu yake inoparisa panyama, but iri spiritual zvayo. Ivava manje munovaona because ndo vanoshandisa makomo, ndo vanoshandisa maninga, mapako, rushanga. I think vachiti ruziya kunoko. Hallelujah. Ndo vanochera midzi. Hallelujah. Kwakamboya imwe chechi kumucha kwedu kuenzi enzungu nhatu, ukadzipiwa unorutsa chete. Hallelujah, hallelujah. Ndo pane timu inokontrola vanhu, ndo ine mamasowe ine mamachechi amunoona aya. Musatenge musiri kuzvinzwa ndika. Hallelujah. Ivavo manje vanotora masimba avo mumakomo. Kana nhamo ikakunetsa, ndakaziva mai vaizonzi nyaya yenyanya yakunetsa, saka takuda kuti tikwire mugomo tiite zvekubvunza vadzimu venyu. Ndiprofeta. Musakangana muprofita naprofeti vanhu wani. Chirungu nechishona chete. Nezvakapemba mwane gebezi mwane chi? Mwane sutu. Saka muprofita uya kuti takuda kuti tikwire mugomo. Chaari kudira mugomo chi? Ndo source of power. Yezvinoparisa panyika. Ndo pane midzimu nemadzidzi ekuti vakaroera fodya pasi
hamene chavachandibata icho chinokubata ichocho. Haleluya. Saka ndo pane mhondoro, ndo pane masvikiro. Haleluya. Ine ground force. Mukazoya uku kune rimwe side kune inonzi marine force. Yemumvura. Pane n'anga kuti pane vaprofita ipapa. But ava vadaki zvemakomo vaita zvemumvura. Ndakamboona murume wechichawa ari mumvura. Yakasvika umu ati anonova 7 days no food. Akadaro. Ndo pane vaya vaninopiwa muteuro in the form of water. Ndo pane vaninopiwa muteuro in the form of dombo remumvura. That their base. Ndo pane kingdom yavo. Ndo pane mweya yenjuzu. Ndo pakawandira pfambi baba. Yekuti anogeza kunge munhu anogara mumvura. Ugoita ngosikaziye mukadzi. Izvoona vanhu vairi. Iye nechakamugara. Mboni dzangu yagara akanzi kuti unorora mbuya nemuzukuru. Pamunhu 1. Ezve kana sekuru nemuzukuru. Iye musikana akabatana. But kana zvambata vanoti asekuru. Anokurova karati mwana wamai. Haleluya, haleluya. Izvi zvinopareta mumvura. Ndokuya kana wakambopiwa mvura. Kabanga wakapiwa munhu mumvura imomo. Unogona kupiwa njuzu. Unogona kupiwa ndo panobva maspiritual husbands akawanda ipapa. Ukangoigeza so vese havachakuoni. Haleluya, haleluya. Ipapa mumvura umu ndo munoparetwa zvimwe zvinhu zvekuti kana imomo ukatorerwa hembe yako kana zita rako rikanyorwa pachipepa so rikakandwa murwizi ndokuyerera kwedestiny yako ndokuyerera kweramangwana rako. Murume anongopepereka kunge bepa rimweendeswa nemvura. Parara ndipapo chaadya ndichocho. Haleluya, haleluya. Ndo pane vanhu. Haleluya. Especially vekuuchika vana nemamiscarriages. Haleluya. Panenge pachirukwa mesi. Dzimwe dzacho ndo dzinotarisa pambi kuchembera. I'm talking from experience now. Hada kuda uku ndo kubasa kwangu zvemweya izvi. Kune vanhu vekuti unozonzwa nechitupa kuti ane 46 years. Asi hatingodzi Susan. Hatingodzi Gire. Nefesi ichiwitinesa kuti ndigire. Agotorera masweet 16 nevarume nemaboyfriends. Haleluya, haleluya. Handiti njuzu munoiziya. It's not a real being, it's a spiritual being. Hakuna akambotoka nepaneti chiyo takaona mvuu. Ane njuzu. Kana takaona kuti vana vayo kana tinorarama sei. It's something that is not known. Inongozi nefesi yechikadzi. Hallelujah. Ndozinenge fish zvikazodii. But it's not something that is there. It's a spiritual being. Hallelujah. Saka munhu akange ndakambosenga nemusikana aiti tinoenda kubheira. Hanzi tinonoswima. Ukanobata jecha pasa. The number of grains that you bring. Wakabata muruoko so. Determine the number of husbands that you can snatch. I'm telling you. Anogara kuma avenues. Achirenda apartment yake. Nemari dzezvo zvizvi. Kune munosiya kuti kune maprofita vanokushandira kuti utore murume wamunhu. Ende maprofita iwo hakuna anoprofita kana asingambogara pasi pemvura. Anotoona mazuva kune ane n'anga. Kune level yekurotswa isingasvikwi kana asingambogara pasi pemvura. Kureva kuti kana usina ukama nekingdom yepasi pemvura haugoni kuzvikontrola. Ivavo mani ndovekuti ukapinda muinterview netype iyoyo panoitika diffusion neosmosis yemaideas. Unopererwa kuti zvaika nepfupi zvandaakanyora pachipepa. Even papulpiti baba. Ndakadzioma kuti chipepa changu chadonha.
chinonola papupiti zvese nekumusoro ungotati vhesi yaenda nekupi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nhasi tichadhirana. Haleluya, haleluya. Now, ipapapa mumvura umu ndo mune vanhu vekuti akakundwa kubva mumvura. Chero dai mukati tadii naye mukasatungidza zvakamubata anoisa effort but chabuda hapana, because uku haurambidzwi activity, unorambidzwa production. Aiwa, kumhanya here nekufamba nekukwira nekudzika, ma-up and down unoaita, but kuti zvikupe production unenge wakaroverwa hoko. Hallelujah, hallelujah. Unenge wakaroverwa hoko, right? The third class ndo Air Force. Air Force. Air Force manje tinongoifungira but hatiizive. Iyi ndo ine vaya vatoti vanobuda. Handitika? Vanobuda. Kubuda. Handitika? Like as in exit. Zvavanoita manje. Vanogona kukuvhiringa ugosheya kuti chii chiri kuitika panapa. Haleluya. Kana uri spiritual unogona kukabvunzira kuti chikudzwa tawanda panapa. Iwe usina hako wauri kudii? Wauri kuona. Haleluya. Ndo mumvura munogara, ndo munogara madam, ndo munogara queen of the coast, ndo general name ratoziva. Panyika apa ndepemhondoro maagentsiwo imwe rengi, but muchadenga umu ndo munogara high ranking manje. Iya inonhapo hatirwi nenyama neropa, asi nemwe atotaura nemaranks acho. Ndosaka Bible that the stars fought against Sarah. The stars in their courses or in their ranks, they fought against Sarah. Zvakaitwa naSatan ndezvizvi. Akanyatsoona kuti kwandadzingwa kukuri right. Mwari vakaramba vaine connection nevanhu ndinoruza. Rega ndigarire pakati ipapapa. Saka akabva aita ugaro hwake papi? Pakati pedu naMwari ipapa. Mukaverenga Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Not denga. Rechiri kunoti the heavens, matenga. Kune rimwe denga ratinoona reblue. Kwoita rimwe ratisingaoni. Rinozivikanwa naPauro semugere mwerima yemushadenga. Raunonzwa Jesu audzwa nevadzidzi kuti pataparidza mweya yechina yaenda. Zvikanzi I see Satan falling like lightning. Saka akanogara muchadenga. Haleluya. Ndo mune vanhu ipapa nditeerere zvakanaka kuitira kana wakuzotizwa nemamhepo acho. Ndo munogara vanhu vanoita mameeting, vanokudza kuti atiri kuDubai. Ndakambodzinga rimwe dhimoni ndikati zvikati tofamba nemudenga, ndikati uri famba nerusero unesara che zvikati rusero rwakasara. Taane zvimwe zvatakuita. Haleluya. Saka zvavanoita manje vanogara muchadenga, vamwe vacho vanomanipuleta mastars kati nyeredzi. Now nyeredzi mukaverenga Bible ino represent a church or Christians. I think it's Revelation chapter 1 verse 20. Ndoti panopuwa interpretation yemwenje minomwe. No, these are the 7 churches. Saka zvavanoita manje vanospota destiny yako kuti munhu ari kuenda kurewo. Vobva toita sei naye, vanodownloada your destiny, voloada something evil. Ndo mune manipulation of destiny nekudivhetwa kwamagifts nemanipulation yemamarriages kuti unenge uri munhu kwaye ndionorora imbwa ndionorora munhu kwaye. Every couple murume ibenzi mukadzi ari right, mumwe mukadzi ibenzi murume ndiye ari right. Maindingabva nditarisa. Ndo musingadiwe kuti uve neperfect machine even yemafriends. Ndo munokonfuswa nyeredzi ipapa.
Saka vakabata nyeredzi kunoona pakazvarwa Jesu. Zvinonzi aripiko mambo wavaJudha, mwana ane 1 day azvarwa. Aripiko mambo wavaJudha, taona nyeredzi yake. They have a way of manipulating or realizing potential yemunhu. Iye asati akugona kuti baba vanenge vaziva kuri kuendwa. Ndosaka Moses akanengwa asati aziva, vasati vaona face yake. Iwe uri kuvengwa nevanhu vakuona. Iye akatovengwa musi waazvarwa before they even see his face. But they could sense the power and the greatness. They pick someone designed for greatness. Ndosaka kuti munyika even muupenyu chaimo vanhu vashoma vakaita zvine musoro vane nhoroondo ine musoro. Vazhinji vati hamuzivi baba wacho. Vamweni munongozi mwana wakwanhingi. Vazhinji Satani akavatangira ivo vasati vazviziva. Haleluya, haleluya. Saka munomanipuletwa upenyu hwemunhu kuti urege kusvika pari kuti vana Mwari. Vanokuona kwauri kuenda. Kune mbuya dzekuti dzikabata mwana dzinokuudzai kuti mazozvara. They can tell potential. Hallelujah. Munoziva kuti pane vanhu vakaona vakangoona mwana vatopedza nekwaari kuenda. Hallelujah, hallelujah. Anozosara okura dzakurongwa tsoro dzekutodhaivheta sei chakaiswa naMwari pari. Mandosaka vakati kuna Joseph, tiza nemwana. And they killed vana vese vari below 2 years. Nekuda kwemwana anga asani 1 day. Ndokubva vatanga kura chavari kufira. Pane vazvipika muchadeka kuti kwazvarwa someone significant. Someone is designed for greatness. Wandaona uno naye. Hallelujah. Ndokubva vanomanipulate. Ndosaka Joseph pahope dzake akaruta zvisote zvimunamata, but haana kuchinja level kusvika aona ane power over the stars. Abraham anonzi sekuwanda kwakaita jecha regungwa ndochata vana vako, but hapana chakachinja mulife yake kusvika anzi naMwari tarisa mudenga. If you can number the stars, that's how great your descendants will be. Munomanipuletwa nyeredzi kwete yaSamueri. Handitika munorohwa munhu anosara ofamba. Ndosaka uchifunga kuti nhambo yako is too big for you. The devil really finds you for where you are. He always finds potential. Because anoziva kuti he was a king. He was supposed to defend Israel. He was born to defend the nation of Israel. But akatamira kumakwai. Ndiye ega mufudzi ane history yemakwai. Not yemakwai, yemapere kumakwai. Ndiega ene makwai acho manje angari mashoma kuda kuti chaakangwendera kumakwai yanga technical elimination yekuti paakwaafudza if you can milk it for free. Saka kana uchitarisa life yako pota uchiti Mwari weye show me the greatness yandiinayo kuti rege kuvarayirwa nekuda kwelevel yandiri. Hallelujah, hallelujah. Ndo pane vanhu vanomanipuleta zvinhu zvakafanana nekuti ndo panobatirwa minamato. Daniel chapter 10 munoiziva. Anonzi naMwari, Daniel ndatouyawo nekuda kwemunamato wako. Pawanga uchinamata 21 days dzadzisinayi naMwari idzi. Asi mweye muchinda wePersia, the prince of Persia, iyo imanje ine whole system yekuti unoona munhu akagarapo asi asina ari kukontrola munhu akagara ipapa. Iwe uri kufunga kuti uyu mambo uyu ndiye ane problem. Izvo kune muchinda wePersia ari kurwa nevatumwa wausiri kuona. Mukasazvinzwisa adzimai vakaita problem kusvika machembedzana haanzwisisi. Izvo mbuya vake vakasara kumusha ndo vari kukontrola marriage yenyu. Iwe chindotsvaga mumwe ende dzimwe kuva ndimbuya vako iwo. Ndosaka unotsvaga vatatu vese vakuenda same style. Wozoti problem inenge maziso angu apa ndiri kumbaona kupi vanhu vanenge vamwe chete ava. Hamusambona munhu mati vakadzi mwana wemunhu 1 ndiye akangotora vamwe chete kuda kwemweya kumusha kwavo mutungamira kuvanhu vamwe chete.
ndopaunoita kudirectwa because mweya unoziva kukudirect zvinhu zvinongoguma zvasvika kwazvakambosvika futi. Tina hanzvadzi iso tine mahama yandaitaura nababa kwena achiti amitswa kake chifo asi akuziva tsotsi nanasi fova aikati asanyana aiti paindida. Haleluya, haleluya. Asataka kuliziya ndopanomanipulatewa upenyu, ndopanobatwa even minamato. Makambozvita zvokuti unamato ndozori panapa munamato aidhauti kana urikutosvika pane apapa chekuti panobatwa minamato because the devil cannot control God. Haagoni kubata mari, anobata iwe. Akasabata munamato wako anobata kuuya kwemhinduro zvakaita pana Daniel. Mutumwa washe paakuuya nemhinduro ndopaakasangana nazvo. Mutumwa uyu paari kuuya nemhinduro ndopaari kusangana nevakomana vekuchadenga. Ndopanomanipulatewa nekudhivhetwa mablessings evanhu. Pamunoziva kuti n'anga inogona kuutsvika munhu achiita mwana. Inotaimira vanhu vanoti vakanamata voneta. Mhinduro yanga yakuuya ndo inotorwa yodhivhetwa kuendesa kune munhu ari pasaidi. Because kingdom yasati nezati izvi zvikaenda kuna uyu acharumbidza Mwari. Regai tiendese kuvana vedu kuti vagoti Satani akanaka. Haleluya, haleluya. Ndopanodhivhetwa life. Ndopanotumirwa vanhu vanofurasira munhu asingazivi chaari kurwisirwa. Haleluya, haleluya. Ndopane vanhu vanoshandisa mwedzi, the moon. Mwedzi mukaverenga Psalm 104 verse 19 munoziva kuti vanhu vanoraura, those who fish, kuraura kubata hove kwakunda nekuti mwedzi uri papi. Vanhu vanodziya musoro zvichi kuti mwedzi uri papi. Izvo zvavanongoita zviya zviya tinozokokuregera kuti mwedzi anoregai mwedzi chati vati dzinodiadzi dzinodzoka. Asi pane connection yemwedzi nekuuya nepengo pamakumba. Handingakoti kunombori mwafodya uku shodai ari mukristu akaita sei akangoibata zvikandodhumana nepane mwedzi finish ende ichingopera sori mukadzi wangu anenge amunhu kwai. So ndopane mwedzi une chekuita nerelationship nenature yemunhu nezvinoitika kwauri kana ukamanipulatewa nevanhu vari evil. Ndosaka mabisani machi zuva harikakubaye masikati nemwedzi usiku kuna kuti the moon can have negative effect on your destiny. Even the sun can have negative effect on your life. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. So Adam aifana kuva nesimba pamusoro pe these three dimensions. Kristu achiuya ari kusvika kuti ndiri the fullness yemunhu ari perfect zvaidiwa naMwari. Anosvikotora futi simba pamusoro pezvinhu izvi zviri 3. Hallelujah, hallelujah. These words, chapter 3, verse 3, Hebrews chapter 11. Even by faith we understand that the words were framed by the word of God. Hallelujah, hallelujah. Munoziva here kuti vanhu vaMwari Gideon and Joshua achirwa hondo. Hondo yake yakanomunetsa pakuti zuva raramutamba tricks. Akati zuva mira. Aiziva contribution yaro pahondo yaari kurwa. That's why akakumbira nyasha dzekuti Mwari we give me power over the sun. Even Kristu paakafa kunonzi kwakaita rima guru showing dominion over the moon and the sun. Hallelujah, hallelujah. Now, kana uchikondwa nezvemumvura, in most cases unorota uri mumvura. Kana inonzi hydrophobia, abnormal fear of water. What do you for boys? Unotya mvura nekameka excessive smartness. Pane smartness ika smart kozeta smart yekuti iya excessive inenge nechekuita nevanhu vane midzi iri rooted munyaya dzemumvura vane mweya yeshusu. Hallelujah, hallelujah.
unozviona nekurota uri zvine chekuita nekupenya zvinopenya penya. Kune macolors animoziya. Macolors are evil. They are basically 3: black, red and white. White yakazara kumachechi, black ndobvaenda kune vamwe. Hallelujah. Ivavo unovaona ndovaya vekuti chonaivo vakaitira chechi pano pasina kana saini yemvura, vanomeka sure taisa zvinhu zvemumvura zvakafanana nenhukwe kuti muzive kuti pano represent the kingdom iri connected nemvura. Ndo pane vanhu. Hallelujah. Hallelujah. Ipapapa manje panotaurwa foreign language because it's another kingdom. Ndokuya mune muchinzikana taa kuno kune mastay kunoko. Hallelujah. Ndo pane masa anowanda. Handitika? Panofana kuva nesymbolism yemvura. Kana zvava zvemuchadenga munhu, vamwe vacho munotovaziva machechi ane nyeredzi dzavo. Oro inenge iri half moon. Kuti muzive kuti this is the center of our power. Nefocus yekuti titarise kumabvazuva. Because ndoko kwakabva vachenjeri vakawana nyeredzi yaJesu kumabvazuva. Those guys were not Christians. Saka mukuona vakutese kumabvazuva muri kunzi Mwari ndiko kwaanogara ikoko. Asiyana newedu anoti nyika nekuzara kwayo ndeyangu. Uyo ari rooted padirection. Ukatadza kusikwa wapesana naye. Hallelujah, hallelujah. Ndiye Mwari akarwa naElijah. Apedza hondo yese anoti varume hande pagomo reKarmel. Mwari anoti kuna Ahabhu, hakuchanaye for 3.5 years. Kuti muzive kuti I paralyze the power of your God. Hallelujah, hallelujah. Ndokubva Elijah ati hande pagomo reMount Carmel. Ndopa anonzi akazosimuka patime yeoffering. Izvi handina time yekuzvitsanangura. Munoziva here kuti watch, kune watch dzemweya. Kune vanova 3, 6, 9, 12. Iri muchivaseka. But munoziva here kuti kumunhu ari spiritual, chataurwa na3 chakasiyana chataurwa na4. Hallelujah. Izvi handina time nazvo. But they know the significance of time in the spirit. Kune time isingarwari isingafi munhu. Kune time isingavigwe munhu. That is not coincidence. It's spiritual. Inda yeparidza kunyanga. Mabhazi ekwanobva na10:30 kutanga kuya kuHarare. Tikauza kuti kune n'anga yakati zvinhu zvangu hazvifambi usiku, hazvifambi masikati. Zvinofamba usiku. Saka dzimwe time dzamunoona dzine spiritual significance yekuti ukasaiziva unoita muranda wetime. They control the watches. Hallelujah. Kana muchimboita all night prayer vana baba imbozvitarisai. Itai deliverance kuma 10:10 madhimoni anoita mashoma. Itange 3 dzichinosvika. Imine muchingoti ndiri kutarisa paane zuva kai. To someone spiritual thing. Ndosaka vana vaisaka vanzi vaiziva nguva uye they know what Israel have to do. Patime iyoyo. Haikuda kurara zvekusaziva kuti kana dzangu ma12 ndinoitei. Unodyiwa netime. Ndakadiscover kuti 3 AM ndo time inokomandwa destiny. Ndo time inorukwa kuri kuenda munhu. Unosana womuka so vatokurongera kudhara. Confusion nekubondera hakuperi. Hallelujah, hallelujah. Ndo pane vanhu vaya zvipfeko zvavo zvine macolors ari associated. Makamboona amwe ukapuwa haisi yese plus anoreva muchinjikwa. Some are stars. Hallelujah. Ndo pane vanhu vane machire ekuti ukaripiwa wakasunga oro ukaisa pasi pepilo anomuka achiribata so anokudza nyaya dzako dzese. Vebackground ndoyekuti vakapakura vakaita mhiko dzavo uchingobatsika unonzwa negorera wakabayiwa mhezi. Because watsika muteritori mavo. Hallelujah. Vamwe vamunoti vanoona iye kuti wasabhumita kwavari. Hallelujah. Hallelujah. Kana wakamboendera vanhu vakadai so, chokwadi handina kuti nemamhepo.
ndo chokwadi chaicho. Hallelujah. Ndiri kutsanangura zvinhu zvana Mwari. I want you to understand kuti sei upenyu hwedu huchioma dzimwe nguva. Unonamata so, but kana ukasaziva kuri kubva nyaya dzako, unorova. Ende isusu manjataka mistake yatakaita ndeyekufunga time yemuprayer ine connection nekunzikwa, but faith yemuprayer ndo ine connection nekunzikwa kudarika time, as in the length of time. Ndosaka muchona kuti paya paya kana kubhita nyaya idzi, be very sensitive to the Holy Spirit. Pane paanokuti muka zvisingameke sense, iye anoziva dziri kurukwa nenguva yadzinorukwa, obva akuti chimuka unamate, iwe ndinanamata ndaakurara. Takambozvita neadzimai vangu ndobatarova prayer ndobataakurara zosvikatanga ndinamate futi, ndobatanamata futi, tanamata futi. Takazomuzwa munhu akuridza tsamwa panze. Now, haugoni kukunda nyaya idzi if you are not sensitive to the Holy Spirit. Haugoni kudzikunda kana uchida sadza kudarika nyasha. Daniel fasted for 21 days kuti angoziva zvava zvichiitika. Ndomana chete kuti angozaruriwo zvanga zvichiitika. Kuti manage time dzedu. I want you to understand how do you deal with these things. Hallelujah. Number one, zverudzi urwu hazvibvi chete. Ichecho ndochokwadi vanhu vaMwari. If you are smart pamabvi, humwe usmart nabo hune chekuita nekuti wagara ungoriwo busybody. Kusuka ndiro kunonetsa, kunamata kunonetsa. Ndaise kana vamumvangeri vatane mumfundisi atakapiwa mufundisi munyowani. Patata akunamata vakanzi ngatinamate so. Vanosangana vanga vakaremadzwa namufundisi wavaive naye, vakarova prayer so. Vakapedza kuona aizvi munhu waMwari asara, vakafunga kuti inyasha. Izvo munhu waMwari atodi zvake, atorara. Taive neimwe hama yakambokotsera Bible College. Zvikati no vana baba hakusi kurara, ishe unonipa ndivete. Hallelujah. Ngakuti ndiverenge scripture yekuti how do we get out tinamata. Ukasanamata uchinokonzeresa kwakabatirwa nyaya dzako, uri kugohwesa uri offside. That goal haikauntwe. Ndosaka manje takarwadziwa nekunamata. Ndosaka vadzidzi vakaya kuna chizauka teach us how to pray. Don't teach us to pray, but how kaati kasho kemanamatiro ndokatida kuziva. Nekuti ukanamata zvisizvo, you can't see results. Ende tobva tarwadziwa manje Mwari ndakamboedza. Unenge wakutoheduka, ndakamboedza. Makomesa aya taenda, kurufaro taenda. Waienda but uri offside. Hallelujah, hallelujah. Izvozvo zvinorwadza. Munoti uri mufundiseni so unoparidza. Chechi nenange siri kunzwa. Patakuda kusvika pandiri kusvikapo, taive nevamwe muchechi vaiti vakangoti amen vakadai, vhangeri rinongonzwa naivo chete rovhepa kuvamwe vesa. Apo voice iri kudii zvako, uri kurova. Vakazozvitaura moto wanyatsoburuka zvaizvezvi. Hallelujah. Ndati timanage time dzedu zvakanaka. Jeremiah chapter 16 verse 16. Regai ndiverenge. Behold, I am sending for many fishers, declares the Lord, and they shall catch them. And afterwards, I will send for many hunters, and they shall hunt them from every mountain and every hill, and out of the clefts of the rocks. Hallelujah. Mababata. Timbodzokoza kuerenga vhesi iyo neBhayibheri nawo inareyo. Murume anonzisisera. Chapter 16 verse 16. Thanks. Jeremiah 16 verse 16.
ngativerengei kuna Jeremiah chapter 16 verse 16. Zvanzi naJehovha, tarirai, ndichadana vabati vazhinji vehove, ivo vachabata sehove. Pashure ndichadana vavhimi vazhinji, ivo vachavhima pamakomo ose nezvikomo zvose napamapako ose namatombo. Tinotenda. Hallelujah. Now, Mwari vakutaura solution kumunhu ane zvinhu zviri kukontrol from the marine kingdom nemunhu ane zviri kukontrol paground force kuti zvandichaita paunoenda kunorwana Sisera, ndichatumira nyeredzi dzangu dzigorwa naye muchadenga, ndigotumira vavhimi vangu vagorwa naye mumvura, kureva kuti vana mai nababa kana taakuda kusunungurwa panyaya idzi, zvakuda kuti Mwari vega nenyasha dzavo shedi kunamata. Daniel paakanamata 21 days kunamata kunenge kuenekaridza denga kuti rilise vatumwa vanogona kunogadzira nyaya dziri kutinetsa, nekuti Daniel paainamata Mwari vakanga vachidzika nevavengi vake background. Hallelujah, hallelujah. Ndosaka Mwari vati zvandichaita manje, ndoda kutumira vakomana vatinotuma, ndoda kutumira vavhimi mukati memakomo, kana uine zita rakaiswa mubako, kana rakaiswa mumhango, kana rakaiswa muninga, Mwari vakuti I will send out for my hunters and they shall hunt them. Kana zvakarasirwa mumvura, kana vachigara matare pasi pemvura, zvanzi naJehovha wokumusoro-soro, I will send many fishers and they shall fish them. Kana yako yakarohwa muchadenga mwana wamai, Daniel waro ndakatumira mutumwa wangu Mikaeri akarwa namambo wePezhia. Ndo patakuda kuenda vana mai nana baba kutaura kwese uku kuti Mwari ngavanyukure mwe munhu, kana zviri mumapako denga ngarikurangire mwana wamaya, kana paina akaenda muninga Mwari ngaatevere vavhimi vavo. Jehovha ngavatumire mutumwa wako pakapira nyaya dzako, Mwari ngavatumire mutumwa wavo. Kana vakaendeswa kumasowe nehama yako, zita rikakwiririrwa pasi pembiya, Mwari vati I will send my hunters. Jehovha vati ndichatumira vatumwa vangu manerano, Mwari ngaatumire vatumwa vake. I don't know zviri kuitika mumarriage yako, but kuna Mwari anotumira vatumwa vake. I don't know zviri kuitika kubasa, asi kuna Mwari anotumira vatumwa vake. Jehovha ngaatumire vatumwa vake pavakagara ipapo. Ndiye anoziva gore razvakaitwa, ndiye anoziva pazvakaitwa vakagara, akatumira vatumwa vake. Hapana anoramba kubuda muuranda, nekuti nerimwe remazuva anoti kuna Mozisi, ndanzwa kuchema kwavana vaIsraeri, ndaburuka kundizovadzikinura. Mwari ngaatumire mutumwa wake manerano, Mwari ngaatumire vatumwa vake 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 nezita raJesu. Kuna Mwari anorwira vanhu vake paruoko rwakaipa, ngaakupukunidze parugome rwomutemo shiri manerano. Hazvinei vakatewa nehama, hazvinei zvakaitwa nevekure, kuna Jehovha, kuna Jehovha. Ndati kudenga kuna Mwari ane nyasha dzekutumira vatumwa vake, ndati kudenga kuna Mwari anotumira Mikaeri mukuru wehondo. Zvanzi neBhaibheri shoko raMwari, nenyeredzi dzakarwona Sisera dziri muchadenga. Mwari ngaatumire chose chinodikanwa kuti usunungurwe nezita raJesu Kristu weNazareta. Mwari ngaatumire chose chinodikanwa kuti kurwara kwako kupere. Mwari ngaatumire mutumwa wake. Paulo nerimwe remazuva achienda paMeuta, asati asvika ipapo nzara chikepe chaparara, anoti takanga taparara, asi anomukoti varume ngatisimbei tidye nekuti manheru ndakarara. Jehovha vatumira mutumwa wake. Ndiri kudhikleya muupenyu hwako, kunyange chikepe changu changa chanyura, Mwari ngaatumire mutumwa wake manerano. May God send his angel. May God send his angel. Mwari ngaatumire mutumwa wake. Urege kuneta saDaniel anoti musiwo wakafunga ndakakunzwa, saka hondo yangu yanga yakabatwa paroti apa, but manerano Mwari ngavaite nyasha, ngavatumire mutumwa wavo akuvhomore pawanga wakanyudzwa,
abvise zita rako panenge rakachererwa, abvise blessing yako panenge yakakandwa. Nezita la Jesu Kristu wa Nazareta, nezita la Jesu Kristu wa Nazareta, nezita la Jesu Kristu wa Nazareta. Ashine chakaitika malerano ndawe yasemutuma wa Jehova, malerano ndawe yasemutuma wa Mwari. Pawakagara ipapo, pawakamira ipapo, pawakagara ipapo, pawakamira ipapo. May God send his angel. Yes, satama yeterebosha. Mwari gabatumire mtumo wa malerano, mwari gabatumire mtumo wa malerano, mwari gabatumire malerano. Kana ukatumirwa na Mwari, hakuna anoramba akakubata. Kana paina akaturi mukadzi wangu, haugoni kuvarwisa nesimba repanyama. Asi Mwari gabatumire mtumo wake, asi Jehova. Kana wakadzi uri mukadzi wengozi, kuna Mwari anotumira vatumwa vake. Mwari ngaatumire mutumwa wake, Jehova ngaatumire vatumwa vake, Jehova ngaatumire vatumwa vake. Zayandareboshataka, iye akatumira mutumwa wake. Paulo na Silas vari mujeri, havana kuziva kuti chii chaitika, but vakamokaringa masuva azaruka. Nerimwe remazuva chapter 12 yamabasa, murume anonzi James aurayiwa, vanobatawo Peter vachinomuuraya. Asi bhaibheri rinoti nenguva dzeusiku Jehova vakatumira mutumwa wake, akazarira masuo ejere, akaguma Pita akati, shamwari muka tiende, ndiri kutaura pane munhu ari pano, nyaya dzako dzakadzaramba, life yako yanga yagara panzvimbo 1, but God is sending his angel to redeem you. God is sending his angel to set you free. God is sending his angel to deliver your marriage. God is sending his angel to deliver your children. God is sending his angel to deliver you from barrenness. God is sending his angel. Ngatizimuke patakagara, ndinoona Mwari watenda basa rake. Jehova ngaakusunungure pauri ipapo, Jehova ngaakusunungure. May God set you free. May God set you free. May God set you free. Hey, sataka satapaya kato, reko satabaya nerebo sataka, lebalita roko sataba. Wondo zawanda. It's time for God to send his angel. Wondo zawanda. 21 days no food. May God send his angel. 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 Yarabashita kayanderosa. Leta barita roko sadaba. Leta roko sadaba. Ashine wakaroi wanakafa. God is sending his angel. Ashine wakatingwa. God is sending his angel. Ashine wakashizwa. Jehovah is sending his angel. Yarabasete roko sadaba. Jehovah ngaatumire vatumwa vake. May God send his angel. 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 Zayata Rabosata. Zanda Rabosata Kayatepe. Ule vatumwa vake Mwari. Pasina kubata msoro ule vatumwa vake. Pasina ataura le pale vatumwa vake. Ndirimusunungura vangasungirwa mapako. Ndirimusunungura vangasungirwa mapako. Rekezwa Yesu. Rekezwa. Ndoraya mweye mondoro. Mweye mashikiro. Mweye ngozi dzevatiza. Murekeze. Zayanda Raboshata. Ndinokumbira hama dzinenge dzakatakurira muena wekumberi. Mwari ngaatumire vatumwa vavo. Jehova ngavatumire vatumwa vavo. Takasimudza maoko patiri ipapo. Masateke abayato. May God send his angel. May God send his angel. Mwari ngavasunungure vakabatwa nemweyenjusu.
mojusu ndinokurayira nezita rajesu. Reketa, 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 reketa. Loose your grip. Reketa, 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 reketa. Ndinorayira moyo zvikwambo. Bodi yokubva vamwe usunungurwa. Usatarise vamwe. Keep praying. Murege vakusunungure. Shata bayakato. Vakaitwa vakadzira zvikwambo. Ndati vakaitwa vakadzira zvikwambo. Regedzwa. Regedzwa, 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 regedzwa. That devil is a liar. Zanda robo shata bayakato. Ndati regedzwa, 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 regedzwa. Regedzwa. Shata baya. Ndiri kurayira akatyiswa. Ndiri kurayira kuna vane zviri mudumbu. Ndiri kurayira kuna vane zviri mudumbu. Regedzwa, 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 regedzwa. Be free, be free, be free, be free, be free. Zada rama shata kade pena toko. Zada mashina rebo sotoka. Lokumira kusikize mawako. Shagaba. Yome ya China. Yome ya China. Yome ya China. Yome ya China. Nezita la Yesu. Kule wakati pasimba. Nezviri panyika, zviri kudenga. Nezviri pasi pemvura. In the name of Jesus, I command you to go. Go. Chimureketa, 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 chimureketa. Mureketa wende, mureketa wende, mureketa wende. Reketa, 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 reketa. Mureketa wende. In the name of Jesus. Mureketa wende, mureketa wende, mureketa wende. I come against every demonic power. I come against every demonic spirit. In the mighty name of Jesus. Takanyararisa pamberi pamwari. Zadabaya shidorokosa. Takanyararisa pamberi pamwari. Kune mweya inoziva kuti uri kuenda kumusangano. Yoya yakasimbiswa kuti hatiende kunyange ukaitwa sei. Iyoyo one by one in the name of Jesus. I command you to go. Ndiri kuzviziva. Mweya inoti choda ukapinda muchechi sei inoramba yakakubata. Ngaikurekedze. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Regedzwa, regedzwa, regedzwa. Murekedzwa wende, murekedzwa wende. Murekedzwa wende, murekedzwa wende. In the name of Jesus. Yemoyo china chema wende, murekedzwa wende, murekedzwa wende. Murekedzwa wende. In the name of Jesus. Rabo shada baya kato. In the name of Jesus. Indakanakira chirudai ikasabuda ndinoona. Hallelujah. Takasimudza maoko kudaro. This, all right. Ngakurayira chiri mudumbu muzita raJesu. Ngachibude mari izvozvi, ngachibude mari, ngachibude mari, ngachibude mari. Ngachibude mari. Ngachibude mari. Ndibatsire panhama dziri kuda kurutsa. Ngachibude mari izvozvi, ngachibude mari, ngachibude nezita raJesu. Ngachibude nezita raJesu. Ngachibude nezita raJesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Zada barebo shataka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mweya kuma kudyiswa kuti tigone kumumonita. Tigone kuziva zvaari kuronga. Tigone kuziva zvaari kuita. Ngazvibude mudumbu mako, ngazvibude mudumbu mako, ngazvikurekedze. In the mighty name of Jesus. Ngobatana maoko nemhari padhuze newe. Zada barebo shataka yadepa. Baba muzita raJesu. I break every spirit of resistance. Mweya kumasowe. Mweya kumasowe. Mweya maprofita menhema. Mweya maprofita menhema. Mweya maprofita menhema. Reketa, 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 reketa wende. Reketa wende. In the mighty name of Jesus. Reketa wende, reketa wende, reketa wende. In the name of Jesus. Reketa wende. Reketa wende. Amayo simudza maoko toni. Vari behind you. Baba muzita raJesu. You demonic spirit, go. Murekedze, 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 murekedze,
Murekezi. Murekezi wende, murekezi wende, murekezi wende. In the mighty name of Jesus. Murekezi wende. Ndunzire wamaiwe banabo. Shada barebo sotoka. Ngarumbona mata Pauli boto lose focus. Mwari ndiye unotumira vatumwa wake. Mwari ndiye unotumira vatumwa wake. Enda akavatumira. Hakuna anoti azviiti. Hakuna unoti ndikurayira wese akanzi uyu ndiye wangu. Nemunhu wenyama. Nemwoyo wotsvina. Akanzi ndiye wangu. Akanzi ndiye wangu. Regedzwa izvozvi, regedzwa izvozvi, regedzwa izvozvi. In the mighty name of Jesus. Rabo shada baya karuno mosa. Regedzwa izvozvi. Regedzwa izvozvi, regedzwa izvozvi. Now, Pastor Magwagwa wamba achindiudza kuti pakati deliverance. But I saw mumwe munhu one akamanifesta pazvikadzoka futi. Pari pamusangano panapa. Iwe utsvina wakaenda ukadzoka. Ndakukurayira nezita raJesu Kristu weNazareta, chimuregedza zvachose. That's the person. Chimuregedza zvachose, muregedze, muregedze. In the mighty name of Jesus. Mamhepo akajaira kudzoka kuchechi. Fire in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuti manage time dzedu ana baba lako kumirana mfundisi. Bogora tibazo sana na matani amaidzi kuti manage time dzedu. Rabo shada baya kato baya tea. Ngoma bench can you take mic? Baba muzita raJesu. Shada barebo sotoka. Zvakanzi izvi ndezvangu. Ha! Munati pane munhu. Tozi pane munhu wemunhu. Pane munhu wekuti akasunungurwa zvinhu zvangu hazvifambi. Ndo pane zvinhu zvangu zvese. Nhasi Mwari watumira mutumwa wako. I have to fish out that person. May God send his fishers. May God send his hunters. Ndiri kumutsvaga munhu iye ngaarekedzwe, ngaarekedzwe. Akanzi zvangu hazvifambi uye akasunungurwa. Chisunungurwa. Sunungurwa. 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 Pane vanhu vari kuita mari neupenyu hwako. May God send his hunters. May God send his hunters. May God send his hunters. Mwari ngaatumire vavhimi vavo. Shada barebo soto. Ngavasunungurwe, ngavarekedzwe, ngavarekedzwe. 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 Ngavarekedzwe, ngavarekedzwe, ngavarekedzwe. Vane mabhizinesi ari kufamba. Nemweya yevanhu regedza, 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 regedza. Muregedze, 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 muregedze. Zata baya shato. Pane munhu ari kunze kwetende. Pane munhu ari kunze kwetende angada ari kubasa. Zvingatorwa kunze kwetende iko kwaisende esho. Mwari ngavatumire mutumwa wavo. Mwari ngavatumire mutumwa wavo. Mwari ngavatumire mutumwa wavo. May God send his hunters. Zayata rebo shataka. Zato baya kate. Rabo shataba. Damura rabo chomari. Vane marriage iri kukontrolwa nemamhepo. Vane marriage. Vane marriage. Vane marriage. Moto mudzimba, mudzimba, mudzimba. Mudzimba, mudzimba, mudzimba. May God set your marriage free. Free, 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 free. Zayata rabo shataba. Ledarima shitaba. President worship, can you come? Zayata rabo shataba. May God send his hands. Rabo shataba. Gieda mande zala ride zaya da bohu sukumahaya likita brala rabo zakalaba. Zanda maya shitaba. Hallelujah. Just a moment.